Pane mashoko ari kutendera pasocial media ari kunokwa kunzi pane marumors ari kufamba achitaurwa achinzi Obert Mpofu has passed away. Tiri kuona kuti aiwa pane mahandles pamwe nemaaccounts ari kutenderedza fake news. Aiwa vanhu dzavasikana tomboziva dzavasiri aware of kuti zvinhu izvi zvaitika. Sara pane mashoko ari kuda panguva inoi achikonfirmwa naZenzele achitaura chokwadi awa pamashoko awa. Ndotimbosubscribe like it on the bell icon. Tira peni pakamudanyira achiti I've been receiving calls and messages claiming that Obert Mpofu has passed away. I've just spoken to him. He is very much alive. Ndo mashoko anouya panguva inoitwa naZenzele. Panguva inoi atoziva kuti vana Obert Mpofu toziva kuti vari involved mune nhau dzekufaita pamafights aripo, mafactional fights paissue ye2030. Ndo vanhu vari kuno kunzi ndo vari at the top panapa munyika yeZimbabwe vari kukakarisana nadzo nhau dze2030 idzi. Topinda mumacomments vamwe vanodanyira achiti he passed away politically. Vanopinda vachiti as much as I hate that he never did anything to put Bulawayo on the map except stealing, I can never go to that extreme of wishing anything bad upon him. People should stop that. Vanopinda vachiti I literally spoke to him this morning. He is well and fine. Vanopinda vachiti I don't know about you, but if I hear a person is dead, I'm not going to try to call them like. What if they answer? Ndo mashoko anomudanyurwa panguva ino. Ari kuda panguva ino vanhu vachiti aiwa vanhu vanoita zvakashata, vanouya vachipasa news dzemanyepo vachiti aiwa nhingi aiwa atisiya nhingi has passed away. Mashoko anobuda panguva ino ari kuachinzi ndeemanyepo. He is very much alive. He is alive and kicking. Pinda comment section medu dzofungura echimbotiudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, cheta on the bell icon.